Kai. Chakarara. Ndakada ndichikada kumira chikapa mucho. What's ngwana ngana. Vanditiza ndakuta bachelor matorara. One day, one night. Shawa. Ngachilondisho kudaro. Ngatotanga mangwariro futhi. Iwe shantuza kuti kuita the nights alone. The days are short. Saka usiku burefu kana rini. Upedza dzandichirota mana. Unotani? Ndachikurota iwewe. Uma. Sikapinda kagumbisha mari pimbo chakamuni glory. Muni glory. Pinda ni ngembe bisaka. Mira kandibvise. Kuti kasinga bane vaenzi kakwa. Pane vangazopindira funa kunoka mimi. Ane mwana kama mimi. Zvakadaro vanga. Amba chimboziya ingana kuti chini. Vakazodaro zvekudaro. Ndibviseka mwana anongopinda mai anosimudza dress. Ndopangapindira kunoka Anosimudza dress. Mwana mira. Sakanganuka. Isha, do you have to remind me that I'm HIV positive all the time? I'm HIV positive. But you can't just get all the time. Okay, let's just do it once. We have to use it. It's not like you're the only one that are affected. No. Let's just do it just for today, baby. Just today. Then it's time to you know what? No, izvi zvinhu zvagara zvinongonaka zviri raw. Sweet empepa yagara itombonaka iri mupepa. Sweet haidyirwe mupepa. And I just like raw. I cannot use this. Okay, let's just do it once. Please. No, it's not like that. Just once is not a bad thing. But then next time, then we can use it. Just once. Life is good. Kuyo unopapinda timu. Ndapinda. Kuti ari mashura ne. Kunongopinda kusambonoka. Sisi vangu. Ayo, vanongoti zvitema mukurisi watopinda muno. Kuti iko mukabva mutaro iri mwana. Ayo bedroom kamuno mwana anongopinda muno. Nana kukodza ivanu shamuka. No, ndakuudza kuti ungofanira kwakia idhoka nochizo ndorwa ndizvo. Kumani nomurara mungopinda musina muno kana kuti. Ndakusuwai guys, sisina ndakusuwai. Sweet. Koma zangu ndisenda karala ndega. Aya ndashobva makuseni zvino ndikuti wazokumutsa bamukuru kwako ava izvizvo. Everything okay? Everything is fine. And you say? Everything is fine, but you can't just come in like this. Sorry, sis. I mix and Ricardo. Aiwa kana maini ni chiko naye amsadaro kana. Sindeto tumaini napinda nikashutuka katika Mungu unakumbeza Mungu. Akapfeka wapi? Mimi iwe kasita chikataita kana. Kupegero. It's okay. Yo. Sis. Niende kuze. Minha. Hey. Life is good, mama. Life. Niende kuze. Sisi. Sisi ndikuze. Life is good, wena. tell me. Life is good. God is good. Why should we do pano inyashi? Those are not much of a challenge, but alright. Ungetori pano sisi. It's not easy. Most of the time one ndire muri bodi nechiti patava kwansi kudanana. Vamwe vanototi mustreet izvozvo. Asi vana vamai vavo vaine zimba. Asi makandikira
Nerudo rwaJesu Kristu mukati mwenyama wangu yatiganizisa. Pane chimwe chandingazoda here muupenyu sisi. Ndo chete zvandachitaurire. Sure. Tange munhu nena ngatikitire lot. Yo, tell me something. Ndingokubvunza. Une mukomana. Awusati kuita mukomana. Andisati. Awusati wa sexual active. Ndinevechini. Nambokadaro mwana. Asi kana wazofunga kuti kuita mukomana kana wachingoti wakuda kuita sei kana sei. Unobatwa nepeer pressure. Kana watozofunga kuti mukomana ndoda kumuona. Ndechekutanga. Ndamuona futi munofanira kundotestwa. Moshandisa futi protection. Yes. Utokuudza. Kana sweet yacho yaimbepa zvichanakidza here nai. Zvinoita zvakafanana. Alright, tichazvinzwa. Tichaita sekudaro kana tazovaona Ndatoda kumuona. Kana ndanaye handina. Ane chirwere anongooneka sisi. Aoneke mimi. Azvimezveka nemaziso. Kana wamuwana. Mel, Zrisi, Aifitsa. I've just received a message from V11 at Arugate. So I'm just going to open for him. Anosvika nanamusti. Zvine basa rei tasiyana nevarungu kaisusu vanotoita zvemakozimeti kuti ngadii Nina wangu anonetsera madrugs. Noziva here. Anapa pane pachingodzibvira utsi uchingotenderera kudai. Muvhurire. Mudzakamaini mine, can you dress up please? Ita kuti apfeke. Iwe chikuda muma-90s ucho. Kwazva akambopinda kavadaiwo, so please can you just dress up please? Alright. Who's V11 by the way? Nina wangu anonetsa. Anoita zvemadrugs. Ini ndikutaura chokwadi ndikudze secret ka. Handitombomufarire pano. Asi chete kuti munenge murume unoita zvazivo uripo ndikazoti ndasavhurirwa unonzi kuwako munenge mari kuwana akungomuaccommodata. You remember you know zvinhu zvakaita kuti atange zvemadrugs. Unosati vanhu vanotanga zvemadrugs nenzira dzakasiyana. musikadwa ipeer pressure. Ufanira kungomuisa padhuze. Mungaite sei? Pinda bami. Come in. Oh, yeah. Achika mkoana. Ukokwenda kubvongoenda unokoreka mukudzoka futi. COVID ngandibharira ndapindira manje. COVID yapeneni. Nguva dzino tikatonanganisa ka. Kukurwa pamunini mangoenda pamangoenda no communication ndamutaura kuti ndikuenda ndakudzoka ndakuda COVID kazi. Ngandibharira plus chitupa changu ndechepepa ndikashaiwa kupiwa tsamba yekuti ndifambise. Kubva kupi COVID iri kupi gore ripi COVID yakazopera kudhaya. Ayonga ichiriko kuroswa kuzopekanonanganisa position ndakanopindira. Munakabva kuno last week yekutaura zveCOVID yakati ka 2021. Zvakaoma anyway has problem. Zviriko mudara. Ava ndimai vangu. Muningina wa Melo. Ndio last born mama we. Aiwa ndio Maini makazi ba nyama dzipiko yo dzikama mani we. Maini yo ndi V11 mfana wangu muningina wangu. Okay, alright. Chapanga kusiwai. Tese anorwa magitari ndeve music atinonanganisa panguva dzewachi ipapo ka zvamai manje zviriko munenge wenyu uyo mfana wangu chaicha kunasa una lulu bobanziwo anogara chodya maswiti anazotapira stereki panguva dzewachi ndanga ndakatonomirira mazigi kuti ndinotenga malolipopo kati ndashayiwa mabhengi kona ndiri pasouth ka zvamai manje pasouth papi papo Adhuze nepautafos pasouth park apa. Ndafuna pamwe chete ndafara kuziva mainini pasouth park. Apa nguva dzewachi ndakatondozira zvesekule zviriko. Saka muita sei? Mendo kwesa maiguru wako. Muriko ere? Andini. Tiri sei? Aiwa bo. Ndimi mawe yakodai mashaya vanhu. Tikasvika vanhu asipo ka. Tisitengera vanhu achipa nguva dzewachipa. Zviriko saka muita seiko pari. Chii? Ifudzi ere? Chii chinayi? Zvavile vena zvino. Right here munenge wenyu. Right here. Zombona. Chagara naye.
vavo vega varipo. Zvakaoma. Sotonamatira mukoma wacho ambomira kufa. Munogara kupi naye? Chero panoona panogarika kana padombo kana pasofa mene kuti mutaura papenguva dzewachi zvamai manje ndiri pasofa mene kuti mutaura kuti ndogara kupi. Panyaya kuti munosiya hope kupi kwamunosiya. Alright, aiwa dzimwe dzenguva ndenge tori kubhawa handitomborari. Mina weipara totomboita 3 days mutaura. Imwe chimosana hope. Imwe yakatombo. Tinopedzisana nyaya dzedu 2 minutes. Kutsvaga kwatinodziwana kwete kwatinodziwana. Vamunenge tikurungire chikafu. Gulezi ininde mangoita zvinotapira kapara yakatonderova zvamai manje. Aiyo. Chombi. Unotakwa nini? Ndakwana ndakaberekwa ndakadaro. Vanomba be honest. Ndakatoberekwa ndakadaro zviri mwana wahera ndinoera saka zvekudhakwa ndakasiya kare. Usiwe uchitanga unobatwa. Andibatwa ndotobata. Kuti ngotaura kuti hangu kuti sei uchitanga unodhakwa. Ndakaberekwa ndakadaro wandokutaura. Gacha. Sununguka sha pamwe ndakangofananawo newe dangonzwisisa. Hamutosimuka mbanje sha. Ipapo ameno pamwe wada kutonditesta handisi shuga. Tozvezva kutaura. Ndikutokuudza Iyo unonzwa nyanja here. Doti unzwe zvandichataura. Ukatadza unzwa nenyanja ndichazokuudza neshona ndambotaura paipai kuti uri nyama. Fiti dzikakumana kumanda. Zimafunzana kuti unatanda lini kurodza. Umvira kunene ndikunene. Varo yakasangana kumakuwa abvunzana kuti takatanga lini kurodza. Iyo ita izi. Nguva dzewachinja nyatso kunanganisa madiresa aripo. Iwo kana uchibata chesi chinodhaka hainena pano chandisingabati. Shamwari kunyange tiri mubhawa togona kutaura kuti shamwari. Okay. But you please, musazvibudze chisisi wangu, it's a secret. Mazwa? Asawaziva. Avazviziva, vafanira kutombozviziva. Kuna nini ndatiudze iwo ungofanana kuti tiri varo yasangana kumakuva. Secret. Secret. Shamwari. Okay. That's what sister yangu irikuita. Ameno unazvere. Zvitoripo. Ndobhegi rebhosvakaira usona rakatononanganisa faji yacho nemasina arimo. Alright. Nyangwa ndaresema. Saka rikaita so sister yangu irikuita. Manzwa. Secret usazodhingisa. Aiwa. Manzwa. Ndatokutenga kwete kutengesa. Sisi. Mimi naiko kuya. Asingarara. Mbotangara bamini. Asusadzidziswa zvemadrugs kuya. Alright sisi. Kuya enda. Dango alright sisi. Alright. Fidza. You know I'm not okay. Ndanga ndichipamana ndichotaura naMisho ndichitomuudza kuti kana vakufunga kuti boyfriend uzopota uchitesta uchita sei. And I can't believe in it ndikutopa mumwe munhu advice nezvandikurarama ndiyo. Sometimes zvinondiremera unoziva zvinondiremera. Don't cry. It's only 3 months, but no, you don't have to stress yourself, Shaman. Come on, it's story normal. It's normal. You are not the only one I'm talking to. Why do you have to stress yourself? No one else knows. Apana kana munhu atobvisa status yedu. Nobody knows. But we just have to keep it as a secret. It's between the two of us, as I've said before. Someone not to famba mbodi mse you cannot even tell sometimes. No, Eric. Sometimes I don't feel out to defend zvangu zviri nani. Pachi, why do you have to think like that? You don't have to think along those lines. There is life after being positive. Wazitoa munhu anogona kutokasika kutofa. Asi torina chirwere munhu ane chirwere achitorarama. Unoziva? Ako ndikafa wona mwana wamai angu mudiki
Okusara futari nerera iri vedwe. Aumbofa shamwari. Chiri important unozwa kuti as long as you take your medication uchizvichengetedza aumbofa kuita problem. Inga ndeunombondisimbisa wani. Patinosangana nemaproblems ndinotondisimbisa ndinondidzora. Saka apa iwe wadi kuti tingosimbisana panguva ino yanditi. Then we go on with life with whatever is there. Chinonyanyonetsa ndechekuti inini I know I'm faithful, you are faithful, but chakabva kupi chirwere ichi? Inzwaka baby. You just relax. You should have time to heal it. Because chirwere ichi munataka kuti the more you have stress, the more you are not that time and it. And you know that I love you. I know. Let's not go deeper. Because it's not to spare more stress. The most important thing now is to heal. And it. Nera mashots panguva dzaipapo. Nina nguda jaira mbaje, mune mbaje. Chamba. Kwasuda kupinda mupoto iri. Ndochitya andi mutoriro. Ndio mutoriro ndopoto yacho mutoriro wakudzikisira kasimba. Isinera pisa pageto iri kupfuura masiki. Kamai manje. Tuma bag. Ngoda. Sini wakano daisoga. Wakano nira mangwano nodonzi mkato. Ayo asini tupengesa vanhu. Ayo nongwagara uchitopenga. Iyo mari chainopengesa munhu waziziva wozochikose. Chiri ndorokukurisa mari pageto. Saka unongotonera Zimbabwe open for business. Saka kana kando open wakarara. Iyo usizoziva zvikuitika pa. Saka ndokunoita ndoni but ndikutya imi ati mutoriro. Aiwa usimutoriro. Ndandisamba ndikuda mutoriro ndandanzi ndikuda hangu izvi. Mutoriro izitarangofanana nokuti hore. Isi kandaenda kubva watenga itoti mabhebhi manyama. Pamwe vanenge vachiti hore but ichitomhanyira pasiniro. Saka ndobatidza apa. Ndikutya ini. Handizopengere. Hanzi ndo zvekupengesa vanhu. Watogara uchipenga. Uziva kana palavhu chaipo unofanira kutodanana neanokupengesa kuti anopenga. Ine riri kupisa iri. Riri kutrenda. Chest yangu. Ndiri kutanga. Chest yangu. Nei mimba mnini chest yangu iri kupisa. Ndozvarinoita kana uchitanga. Mira, tonotsvaga malolipopu panze apo kana mayogeti. Nini? Mamini, musoro wangu uri kutema. Nechest yangu iri kupisa. Ndakuenda kumba ndiperekedzei. Mira tangenda pesa tozoenda kumba. Unoda kutoita kunge munhu atanga kutakwa nhasi. Kupisei kuona kuti mukomana wako akakudzidzisa mbanje. Kana wakambodzidza kuri save apa waya kuuse it for my manje. Akwira ma levels. Na iwe namo. Hapana choka wona iwe namo.